question yacho iri kuti the diagram shows a semicircle APB and on AB as a diameter. The midpoint of AB is O, kwete 0, O. The point P on the circumference is such that the area of the sector POB is equal to twice the area of the shaded segment. Given that angle POB is theta radians, show that 3 theta is equal to 2 multiplying pi minus sin theta. Saka ma questions we in most cases are obvious. Kukudza to calculate the arc length, cannot calculate the area of a sector, blah blah blah. No. Anouya akabikwa nenzira iyi. Saka kana muri munhu anotya zvinhu nekungozviverenga, munobva matoti izvi zvinogozha mosiyana nazvo. But ndichakuratidzai kuti zvinhu zvakachipa sequestion iyoyi chinongodikwa kugona kuidambura kuti izogona kuwekeka. Saka ndichaita ma-annotations panapa, then tozongoenda todzika pasi toweka the question handi. So let us ringatange ndashedha panapa, paringunzi shaded ndeapa, amene mama zviona here. Alright. Kwanzi the diagram shows a semicircle APB on AB's diameter. The midpoint of AB is 0, is O. The midpoint of AB is O. The point P on the semicircle, whatever P inoi, is such that the area of the sector POB. Saka trikutapiwa area of sector POB. Inge riko to chi formula yacho, area of a sector. Ichi formula. Yeah. R squared theta. Yes, half r squared theta. Saka panapa parikunzi the point P on the semicircle is such that the area of the sector and area of the sector POB is equal. Saka area E sector E POB irikunzi iri equal to twice the area of the shaded segment. And the area of said shaded segment inge richi. What do you think tinoita kuti tiwane area of shaded segment? Doesn't it utsanangura dangona? I want to pick your brain. How do you think tinowana area apa pari shaded? What's your thinking process? Tikanga tatsvaga area yesemicircle. Area semicircle? Yeah. Nope. Tinotanga tatsvaga area yechi sector AOP. So area of shaded segment inge equal to area of sector AOP minus triangle AOP. So ndanyora izvi zviri kumeka sense kwamuri. Because tiri kuti area ye sector AOP kureva kuti sector ye CE handiri ishi. Tikawana area yepesa apa. Tobva tasubtracta area tawana from area yeka triangle kana kaka. Handiri. Tiri kusara ka automatically in shaded region. Saka it's called the method of elimination. Is it making sense? Yes. Alright. But it's going to be a little complicated. Nimagenda daro. Because handigona pana theta. Kuti tiwane area ye sector AOP. Handimoza tinoda angle ino E. Yes. Angle E handi. Denotanga tiri kuma degrees. Tainyora tichingoti 180 degrees minus theta. Can you see kuti nimagaita nyora tichidaro kuti angle E inge iri 180 degrees minus theta? Because it is straight line kai. Tapiwa kuti kuno kwe theta saka kwe 180 minus theta. But because tiri kuma radians hatikwanisi kunyora tichidaro. Tinenge takuti taudzwa isusu kuti 2 pi iri equal to 360 degrees. Ndizvo? Yes. Saka tinogona kuiweka tichishandisa proportion kuti taudzwa kuti 2 pi i 360 degrees ko 180 degrees inge richi. Kuti tione kuti hani pano tatanyora kuti 180 degrees minus theta toda kureplace 180 degrees ine maradians. Saka 360 degrees i 2 pi rad ko 180 ichi x
totosolva 2 pi over x iri equal to 360 over 180. Do you know kuti 180 into 360 ndi 2? Yes, yes. Saka panapa inenge irichi 2 pi over x is equals to 2. Kureva kuti tikaita cross multiply inenge iri 2 pi over 2 is equal to x. Saka x iri equal to pi. So zviri ngoreva ndezvekuti pi ndo iri equal to 180 degrees. Panapa instead of kunyora kuti 180 and panapa instead of kunyora kuti 180 degrees minus theta teta kunyora kuti kudini pi minus theta. Saka izvi ndo zvinowanzokonfuse vanhu izvi kuti vanhu vanenge vasinganyatsongunzwisisa kuti kana tiri kumaradians everything should be in radians. Mababata. So pa area of shaded segment ndo pachaita kanyaya but kanosolveka dondowari. Statement ratiri kuda nderekuti the point P on the same circle is such that the area of the sector POB is equal to twice the area of the shaded segment. Given that angle POB is theta radians, show that 3 theta is equals to 2 pi minus sine theta. Okay, so I want you to pay utmost attention. Alright, saka isusu tatoona kuti area of sector yacho yanga yachinzi chi POB and so area of sector POB tatoona kuti chi half r squared theta, like as simple as that. Saka area of this sector, but isusu tiri kuda kuziva area of that chi segment and area of segment tatiri equal to chi iri equal to area of sector AOP minus area of triangle AOP. Tritesere. Okay. Saka area of sector AOP inopiwa neformula half of r squared theta and ngandingozvibatanidza minus ko area of triangle AOP inenge iri chi inenge iri half AB sin theta. Murangarira formula yatashandisa kutsvaga area of a triangle kana tisina kupiwa perpendicular height. A na B chinge chiri chi and uyu ndiye anenge ari dan triangle yedu yakadai, this is the angle and uyu ndiye anenge ari A uyu ari chi B. Making sense, huh? Okay. Saka zvadai so manje isusu taona kuti theta uyu anofanirwa kuchinja. Saka tichiti half of chi r squared pana theta takuisa chi pi minus an theta anditi toti minus half of A na B mukuonera kuti maradius r squared because A anenge ari radius, B anenge ari futi chi radius. Saka pana penenge ringori half of r squared sine of chi pi minus theta. Saka ngati simplify this side kusvikira rava too simple. Then tadaro manje tozodzokera ku statement rearia. Saka pana penenge ngori r squared over 2 pi minus theta minus r squared sine of pi minus theta like this, but zvese zvinenge zviri over chi 2 andika saka iyi tinogona kuinyora yakati chi pi r squared minus r squared theta over 2 subtracting r squared sine of pi minus theta over 2 kureva kuti this simplified zviri equal to chi pi r squared minus r squared theta minus r squared sine
pi minus theta like this, everything over 2. pamunenge musinanzwisisa please musarega nchipfuura. So this will just be, tikafactor out r squared zvoreva kuti taana pi minus theta minus sin pi minus theta over 2. Tasikatesera. Yes, sir. Alright. Tasvika panapa, let us go back to our question. Question yati the point P on the semicircle is such that the area of the sector POB. Saka area of sector POB ingerichi half r squared theta. Andidi? Kwanzi is equal to what is equal to tukita mathematize twice the area of the shaded segment. Saka 2 times area ye shaded segment. Yata calculator kuno tikaona kuti inge iri r squared pi minus theta minus sin of pi minus theta over 2. Saka ndofunga kukopa izvo. Saka it's r squared of chi of pi minus theta minus sin pi minus theta like this. And this okay. R squared pi minus theta minus sin of pi minus theta, correct, over 2 like this. Like this. Andika? Yes, sir. But e yachekwa kane e. And? Okay. Kureva kuti pana takungoti chi r squared theta over 2 iri equal to chi r squared of chi. But kana tikanyora rakadai so, we might overcomplicate stuff. Sangatidai so. Ngatinyorei iri panapa. Saka ma2 aya ngachekana of course. Saka iyo techiri is equal to pi r squared. Kufactorize ndokurudzirai kwanzo kukuita pafinal answer. And minus r squared minus r squared sin of chi pi minus theta like this. Sando zvainenge yaita kudai so. Then yadai so manje. Andiziva kuti munoona here kuti because tinoda kuendesa panapa. Kureva kuti tofanirwa kuunganidza zvinhu zvese zvina pi kuside 1 but tichisiya kuside kuno. Saka ngatidai so. Saka takusolva inoi. So bear with me. Saka handikono kuti tikati r squared theta over 2 tikaunza e minus r squared theta ikauya kuside kweva plus r squared theta inge ya equal to pi r squared minus r squared sin of chi pi minus theta. Ndizoka? Tikasolva kunoku tot over 1. 1 times r squared theta inoramba r squared theta. 2 times this plus 2 r squared theta over 2 is equal to pi r squared minus r squared sin of chi pi minus theta like that. Tikaedda in our numerator tinowana chi 3 r squared theta over 2 is equal to pi r squared minus r squared sin of pi minus theta like that. Tichiritese. Tika multiply everything na 2 because tirikuda kuuya panapa. Sorry. Tirikuda conclusion yatiri kuda ndiani? Ndi 3 theta is equals to. Kureva kuti ultimately tinofanirwa kusiya chi 3 theta ari kuside kunoku. Ndizoka? Kureva kuti kunoku tika multiply na 2 over r squared. Kuitira kuti 2 yochekana na uyu, r squared yochekana na uyu. Kureva kuti panapa futi teta kumultiply nani na 2 over chi r squared. Apa futi apa takumultiply nani na 2 over r squared. Muchirunzisa? Hanzuda kuti murasike please. Alright. Then panapa manje zvoreva kuti kuno kutasaura na 3 theta is equal to r squared yocheka na r squared 2 times pi over chi
2 pi minus r squared yochekana nani na-r squared, kureva tichasara tina 2 pi minus 2 sine of pi minus theta, like that. Anditika? Yes, sir. Tika factor out 2 kunoku inosara iri 3 theta is equal to, tika factor out 2 inenge yadai, so 2 yobva yati pi minus sine of chi pi minus theta, like this. Ndizvo? Yes, sir. Asi munozviziva here mukuru kuti sine theta iri equal to sine of 180 degrees minus theta? Munozviziva here izvi? Torai calculator. Torai calculator. Takazviita kutrig. Kana mamusingazvizivi motozviziva nhasi. Mukatora calculator yenyu mukati, for example, sine of 360. Rega ndikuitirei. Kumadegrees chaiko tikati sine of 360, not 360. Ngatiti sine of 40. Tikati sine of 40 tinowana chii? Tinowana 0.64. Handiti? Ko tikati tikatora 40 yo tikati 180 degrees minus 40 yova 140. Ko sine of 140 inenge iri chii? Inenge iri 0.64. Saka sine of theta iri equal to sine of 180 minus theta. Mazvinzwa? Saka tichishandisa izvozvo izvi zvinoreva kuti tinenge takungokwanisa kuti 3 theta iri equal to 2 pi minus, instead of kuti sine of pi minus, because remember kuti 180 ndiyo pi. Mamusina kukanganwa? Saka instead of kuti titi sine of pi minus theta togona kuinyora iri sine of chi theta. Then kana tadai so manje ndo painenge yakunzi chi shown, because ndo zvinenge zvaitika panapa. Mukadzokera question kwedu muchaona kuti tanzi tiite sure that it's what 3 theta is equals to 2 bracket pi minus sine theta. Do you have any questions? Do you think question iyi mainzwisisa zvekuti mukazoidzokorodza mega pamunorevisa this lesson before lesson ramangwana, you'll be okay? I'm not sure. Where are you not sure? Where is the problem? My workings. My workings happy. The papi mandiregerei nchipapfuura indichiti musanditendera kupfuura. Saizvino chindiudza ndipapi ndidzokerepo ndipatsananguri. Aya ndo maworkings acho. Mukuru wamaworkings ataita kusure here kana kuti kutangira panapa? Asi nerikundetsero. Ndechi? Kutanga kutonzwisisa kuti padaitwa chakati nechakati. Alright, saka rega ndidzokere ndinotsanangura kwese, ndo zvamukureva. Muri kuona pati ino iyi ishi yandoda samboxi. Muri kuona this part inongotorwa sezvairi, ndo pane trick. Sezvairi zvanzi the point P on the semicircle is such that the area of sector P. Saka pamunoudzwa kuti area of sector P munobva matonyora area yacho pasi, half of r squared chi theta. Saka the area of sector P is equal to, moisa equal sign, twice, so not 2 times, the area of the shaded region. Area of shaded region. Ndo formula yamufanwa kuzosimplifya ichikupai this. Ndo pane trick. But manje kuzotsvaga area of this shaded region, pakuda kuchinzwisisa kuti kana tichida area ya shaded region iyi, zvakafanira kuti deno taatine seko toita kamukaseko mukati like this, handiri koshedewa kunoku zvonzi tiri kuda area iri shaded iyi. Handi taingotsvaga area yeseko yese toisa paside, totsvaga area yakaseko kadiki toisa paside,
toti area yeseko yese minus area yekaseko kadiki tosarwa nearea iri shaded. And intuitively does it make sense? Yes, sir. Yes. Kureva kuti kana tichida area yethis shaded part, tichati area yethe whole sector minus area yekatriangle aka. Saka tinenge tatobvisa katriangle kanaka tosarwa nearea iri shaded. So mukagona kumathematize this sentence monzwisisa kuti area of a shaded region maiwana sei, monzwisisa kuti maka yedu tisingashandisi theta but tishandisa pi minus theta, mozonzwisisa kuti sin theta zvakangofanana nekuti sin of pi minus theta. Pi, remember, in degrees i 180 degrees.